yako asati kaona zvakadai tatenda alright pipe iyi takaitenga kusara zviro but takanonoka uzosvika nayo kuno uku ipipe mozva ndei here Mai Mucha chimotiudzai mokumwa ndei ndiyo mbasho mbasho ipi mbasho ipi kutodomeramo dangata iyi kala zvo zvore amenozo saka mungoti pamwe dawiswa pamwe chero pamwe mumba kudekorete kala zvo vanezivei varombo kuro vamakirwa alright ichi chinde omuchanzi ndecheichi patalete makuiona toilet yakuita sei muchipinda muchirungu yavandida pururicha chimbosiyai madhiringi mubate pipe yenyu yemutoilet isati yadzikiswa pipe sei atamba nayo pipe yenyu icho ndobovurambofana mwawabuda ziya tora mubhokisi tora izvi ndizvangu zvese ndizve upe 3 vengiwa upe 3 iwe cheka icho hani vaibusa hani vabusa Susu. Yes, chumba shikara. Icho mamayo. Jese Rimairo. Amjasi.
yakona ndori kuwa nani. Uyagwaya kutambisa hivi. Asi mabudodore. Yeah, akasudora. Yakudora isa. Izvinobudisa. Isa yakudora. Itotora. Nhasi mugovera tikufara sichifara kudero toda kutenda ngatimbotendei guys kutenda because weekend yapfuura takapuwa madhingi nezvisupa nyana zvavo handisi kuti sei muchiti nyana zvorevei right saka tatosvora saka takapuwa masupawo zvikanzwa komana kuti gava vange vachiita sei vachiwana simba vakadzi vanouya kuno vachibatsira vawane simba zvakare. Unfortunately nhasi muzuva ranhasi madzimai anosimboshanda nesuwo haana kuuya zuva nakwanisa kunge achiuya kusi kwakambonaya saka 3 days dzapfuura dzatisina madzimai iwayo but hazvina kushata vari kunoka vanogona vachiita sei vachibatana nesu. Maichikare vakanga vasipo ndosaka mambosingawaoni mavideos vakanga vambofambirawo nyaya dziri personal dzavo asi vakazodzokawo zvavo tinozvitenda vavadzoka kati patikasiyira ndipapo tinongosapota semasapotera tachita. Saka muzuva ranhasi toda kutenda vakatitengera zvakare madhiringi emadzimai saka tataka changovachengetera avo madzimai avasina kuuya ivava vanhasi vari panapa vawana avo vasipo tovachengera tozongovapa asi kesi yachoni vakatengerwa kesi yemadhiringi then unfortunately magetsi akaenda kusurazura anozombodzoka kubva ipapo tovachibva ipapo toenda panhau yekuti kune vakabva vazoti aiwa toda kuti mukomana uyu waidhiga wakange njoro akanakidza vanhu vazhinji zvakare nedhenzi iyo yakewo vakati no kange njoro ngaashiyenani nemukomana uyu kurawidzo pakumwa masupa 6 pack vari vaviri kurauti 3 then koita ava vachiri chena zvikanzi vachiri chena ngavashena sabhuku zvakanaka saka isu sikatanzi tiite seizvozvo tinongotevedzera zvinoda munhu saka tichiri ipapo rega ndibva ndangobata pekuti kune mwe munhu anobva ati masupa akanaka but madiki watengera kuti zvimwe zvinhu zvokuti vashandise pabasa pavo iwe kange njoro kangani muchiti kona sister dai mambotipo huro dzaoma idzidzi vanhu havazozvizivi kuti vane vachidochi zvekupomhodza pahuro nhasi makuseni chaiko widzo kandizura chazivi akati kamana mana sister ko haufa mambotisiro akati aiwa ndozvatiri kutonotora nhasi saka muhano hazvozvihwise kuti vanhu vari pabasa vanoda kupomhodza chii pahuro saka tinovapa zvinhu zvavo saka kanga njero tiyautole masupa 6 pack rako uyu 6 pack rawo satangogara tataura kunawo vanoda kuzotanga kuti wai rakona uyo tore icho Susu. Yes, Shumba Shikara. Yes. Kamere. Where's he? What I eat about chicken train. And I told you. Akutorere. Atore akamirira mutapi. Alright. Mirire mutapi wena. Alright. Mutape vedu vakatibata nerwokuri nesma. Vakatibata nerwokuri nesma. Vedu vakatibata nerwokuri nesma. Vakatibata nerwokuri nesma. Vakatibata nerwokuri nesma.
Ezwa pano izvo tiri kutobusa Mwari unomasimba Jesu wakandiswa chichemu changu Jesu chewangu mponesi Jesu chewangu mponesi Jesu chewangu mponesi Jesu chewangu mponesi wangu mponesi Jesu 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 wangu mponesi Chibamba isi Davire Jesu wangu mponesi Jesu wangu mponesi Jesu wangu Yesu wangu mponesi Disamira pari mraize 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 Yesu wangu mponesi
Mbofana mwabuda siya. Tora mbokisi. Tora. Izvi ndizvangu zvese. Ndizve. Upe 3. Vengi upe 3. Eight. Heka. Iwe. Vengi. Cheka. Icho. Hani. Inotenda. Hey, zvaitwa panapa. Vakomana. Hey. Ava mai ava. Vazobudirira man. Hey. Zvaitwa na maSamarian. Kutidzisawo chirungu. Chauya pamuzi pano pakubuya panapa. Vasabu eruko. Endi chirungu ichi. Hey, Mwari vakafonera. Kufonera sister Sherwa. Kuti chienda pamakwara pamaparazi vaita sekuti nevanhu vaya vemasowe vanonzi chero mvura ichinaya vanotenderwa kuvata panze. Ndo nhamo yanga ina mai avo vakatambura kakare mai avo kubereka vana vavo vese 4 vechivata panze ipapapa. Asi Mwari varipo. Mwari vaingovanzvengesa mvura ichinaya vechingovata panze ipapa ichivanaira. Nhasi uno sisi Shero vazouya votovavakira imba. Ndofunga paichazouya mvura vanenge vasingachabudi panze. Nekicheni zvinoshamisa izvi. Zvaitwa nemaSamarian. Amen. Korera yese vaenda musango. Nhasi uno ndo vakutopinda mutoileti here. Amen. Vanotenderwa kupinda mutoileti here. Nhasi vazotenderwa naMwari kuti vapindewo mutoileti. Amen. Vechiveserawo mukicheni. Vechivatawo muimba yezenge. Mwari vakaona vakafanirwa kuti vachiitawo munhu sevamwe vanhu. Ndi Mwari tinokutenda izvo. Mwari ngavawedzere makore pana vashiri chena nasisi Shero. Vakatumwa nemaSamarian kuti vauye vazobatsira mai avo. Pavanosimuka pano vechipedza basa ravari kuita iri. Tinototi Mwari ngavatungamire mberi kwavo vechiinda. Vabate maoko asisi Shero kuti vanase kunodosvika vachipa umbowo hwakakwana. Amen. Tinozvitenda zvikuru. Mazvita sisi Shero. Mwari ngakuwedzerei makore navashiri chena. NemaSamarian rambai muripo mwedzi makore naMwari. Musabatsira isisu tega. Varipo vamweni vanotambura. Fambai muchivanonga. Kuti murambe muripo kwatisingakuoni. Tinotenda. Mazvita. Vatsaka.
leswi endliwaka hi masamarian masamarian ma endlile tiro ka mamani lava a ni nga tshembi ku mamani lava va ta kuma tindlo to tani laha mutini ka vona ende Xikwembu a xi yale na xi khomile a ku va kuma swa swinyingi masamarian mu endlile tiro hi ku rhumela sisixero lava va vuya leno ka hina ka deruko va vuya va ta yakela mamani lava mamani lava a va hlupheka swinene ka va neliwa hi mvula loko hi va kuma va etlele so hi va pfuxa a yi hleketa nkarhi wun'wana mvula yi dlele a si va hanya hi ku hlayisiwa hi Xikwembu mina ni khensa ngopfu na ni khensa na lava nga hi nyika madringi lawa ne byala le a ku vanhu va hina va yakaku va kuma tamu hina va kona hi thatheka na hi phuza madringi hi yana ka hi vuya swi loko na hi kha hi vona swimadhiringana hi yana na hi batsira ja hiswo a ku yana ka hi vuya mina ni nyika ukhensa va ku vuneta va tsiki ka va vuya na lava nga na ulolo so va nyimiseka va ku leniya kama sisixero va ku loko va zona ximovha na xi nyimile so va hlomela kwihi so yi kona movha yi kona phe movha ka va ku yi kona movha ai va fikela va madringi va vuya va ta kwini va ta heleba ni nyika ukhensa ni khensa swinene Chimbote lexi lebe ku pesela xakani mama wa nyatsondzwa kuti madringi kudi ni no pa ku tenda na zvayakaitwa izvi zvokuti tengerawo madringi doro kuti vanhu vedu vaone simba vari kuvaka plus madringi awo anoita kuti isu manje vabatsiri tirambe tichiuya tiziva kuti kuya hakunonwa svimadringi basa rinofamba chaizvo tichiona svimadringi izvi nevane usimbe kudai vanomirizika vakangoona chimota zvaita zvimadringi zvaita zvimadringi Mai Mucha ungasati vamwa dringi vazokufara vachiona madringi ava vototi Mwari shuwa ngarambe anavo sisixero motondishamisa asi ndikaona zvakadai tatenda Alright, pipe iyi takaitenga kusora zobati takanonoka uzosvika nayo kuno uku ipipe mozwa ndeyire Mai Mucha chimotiudzai mokumwa ndei ndiyo mbasho mbasho ipi mbasho ipi kutodomeramo dangata iyi kala zviwo zvore ameno azvo ameno zvosika mungoti pamwe dawiswa pamwe chero pamwe mumba kudekorete kala zviwo vane zivei varombo uno vamakirwa alright ichi omuchanzi ndecheichi anzichineswa paizvi patalent makuiona toilet yakuita sei muchipinda muchirungu yavandiita pulurucha chimbosiya madhiringi mubate paipi yenyu yemutoilet isati yadzikiswa paipi sei atamba nayo paipi yenyu icho I'm